Mukoma client ndokumbira mise audio yangu ipamhepo vanhu venyika yese vainzwe. Inini I'm a citizen of Zimbabwe, and ndiri citizen of Zimbabwe, I want to categorically state to all the powers that be, kubva kuna Chamisa kusvika kuna ana Biti kusvika kuna ana uyo ziyambi kusvika kuna ana President Mnangagwa. Ano mashoko angu awo, mashoko iwawa ane chaunga chavanhu chakawanda kumashure kwangu. We are tired of living in a country where we live in fear. Munyika yedu yatakazvarirwa isusu, tikarwirawo isusu kuti isununguke. We played a part, a big one. Vana mai vedu vese played a part, vana vadiki vese played a part pakuti nyika iyi isununguke. Zvino zvatakuona izvo kuti munongorwa muri kumusoro muchingorwisana makuwa achibuda kuti zvino maakuda kubvisa Chiwenga, maakuda kudai, maakuda kubvisa President Mnangagwa, maakuda kudai. Makuwa iwawo hatina kiriba, anotikanganisa savana veZimbabwe. Musati zvirikiitika hatizvioni. Tinokuona lithium ichibiwa stereki ichibuda napabhodha raMutare. We can see all those things. Ini kana ndoda kundisunga ngauya ndisunge nhasi kwete mangwana. Nokuti zvamakuda kupara apa, maakuda kutiparira kuti zvimwe zvinhu vana vafunge zvisizvo munyika yavo. Hazvisi correct. Ani nani anofunga zvokubhomba dzimba dzotiona dzibhombaona naGrenview? Igororo munhu wakadaro, igandanga. Ugandanga udzoki munyika yakasununguka sezvizvi. Kuti toona anhu achipanzirwa dzimba nekuda kuti kune chiposta kuda kuparliament. Iyo kambozoti vanhu vanoenda kuparliament vakore mari yakawanda kudarika matechnocrats ari munyika, madokta nevamwe vakadzidza makosi avo. Ndianiko? Can a person be paid more? Nokuda kungozungano kuti pamberi neZANU-PF kana kuzunza tigumwe kuti ichinja maitire. Ndizvo here izvozvo. Muchitiurai nenzara isu tatobaiwa nokuti kwatikwa souswa. We are no longer happy nemaitire enyu. Tiri kuzviona zvese. This economy is good. Economy ino ndakaona kuti ine 397 million hectares of arable land. Rinova land riri kumako vanhu 1 weside 1. Ndokona kusataura asi nyika yese inoriziva. Land rese riri kumako avanhu 1. Vokudivi 1 yepolitical setups dzatinadzo. Asi land iroro is lying idle. They are not using the land. Which is correct what I'm saying here. Rakapuwa vanhu vasina kana skill yokurima. Havana havazivi kuti inoitwa sei land. Nyika ichifa nenzara, vanhu vaine land mumaoko. Mumwe anenge ane 10,000 hectares, mumwe ane 1,000 hectares, mumwe ane 2,000 hectares, which is not being used. Land iroro nyangwe dai taingoti hedu isusu for argument's sake. 397 million hectares times $100 per month per year. Kuti warimawo 1 year wopa nyika $100. $100 yoiswa mukofa dzenyika. Taigona kubudisa 39.7 billion. Right now we are running in this country net 3.7 billion. You see? Saka dai taigona kuusa land redu that way. Masala sama civil servants. Aigona kusumuka kutodarika inorwa navageza iya. Yokuti 1.5 million, 1.5 thousand per month per civil servant. Andimozonaka. But it's not being used like that. Tirikita so bvanzu wakati wana Chiwenga uya. Wokutora tirya setsoko kuba nokundoviga. Aiwa kana zvakadaro. Aiwa tingavhara mabhodha timbotaura nyaya yedu tipedzerane tiri muno. Pasina unobuda pasina anoenda kupi. Tipedzerane nokuti hatisi chinhu chomunhu 1 chinhu chatiri kutaura nezvacho pana apapa. Handitika? Zvokuti munhu 1 anofunga kuti ndoda kudai. Kana zvakadaro ndakutodawo kuitawo president wenyika. I'm fit, I can be a president of this country anytime. Ini kana unoda kuzondisungana ngauye nhasi ndotoda. I'm willing. Ndoda. Kana Zimbabwe yangu zvakuti ndasungwa ndiwo mapolitician iwawo anoda kukara nokuba kusunira maziso kuba. No. Regionalism hatisi kuda kuinzwa kune zvayo regionalism. Tiri kuzvinzwa nezveregionalism. Kuurayana hakusi correct. Tinotungamira vanhu vakafara. Even management in a principle yekuti we want to
to do the motivation to the people we lead. We must motivate them so that they like us. We persuade them, we don't force them. The people we lead. Kwete kuti tikudei nokutevera nokuda kutarikidzwa ndokuuraya. Nyika yese munhu mumwe inoi. Handiti kana andina kuuraya ndite chipiriso chenyika yese. We are today, I'm willing, I'm waiting for anyone to come and do that to me. Ndite chipiriso mugoreka manoise yenye esapera. Handiti kana tired nokurya mari. Chibvaipo mese tisatuzwa mwanhu atsa. Mune makoniwa. How can we allow vanhu vakaita sana Chivhayo vaya vatinoziva tese kuti they are convicts, vanhu vakambosungwa vakaenda mujere vakabuda, zvatinoziva tese zvine record iri pachena, ndio unouya achifamba hamuoni kuti munoparirwa ina Chivhayo, unouya achibata mazimari akaita dutu kudai achipa vanhu mari mazimari achipa vanhu mari atini paabva poti ndakachibata kuti utaura mazita ana president wedu achivasvibisa handinozoona ka. Kana mukana musikagoni kutirana Chivhayo, first it means you are failing. Competence is not there at all. Nokuti munhu anoba uyu wakabatwa negold pa-airport handiti totoona hoyo wati board chairman weimwe organization yegovernment. Asi government inoti kana munhu wabatwa akatwa convicted, that person must wait until the expiration of 5 years asambopuwa any post of responsibility in government. How can it be kuti inoita selective handiti ka. Isu vamwe takambosungwa tikagara makore awo 5 tisina mushanda ene retu akatanga kushanda nokuda kuti zvaita sei. Ini nahere takasiyana pakuti kudi hatisi vanhu venyika imwe here isisi. Ngazvigume zvinhu zvenyu izvi. Kana muchida kudzidziswa politics uyai tikudzidzisei. Ini ndiri mwana waNyatsimba Mutota ini. Tisu taitonga tiri paGrand Zimbabwe ruins. Makukanganisa chimiro cheZimbabwe. Hatisi tomamiri eZimbabwe kuti vanhu vanoita zvokuba, vanhu vanoita zvokuurayana nokutsondorana. Politics hate speech hatina kumbonaka. Handimozvinzwa. Kana muchirwa neAmerica, zivai kuti muri kurwa negiant. America is a giant, guys. Let me tell you. Kana uchirwa negiant, unopersuada uchiratidza kutya, uchiramba nezvinhu zvako, kwete kutuka publicly kuti fudzeke kutuka America. Hazviitwi zviya. Ndozviri kutitambudza. Chimwe chikuru chezvinotambudza panapa hate speech. Kungovengana vanhu vari nyika dzavo. And I'm concentrating on feeding your children. You are talking, hey Blair, keep your England, I will keep my Zimbabwe. Hazvisandi zviya. Come and learn. Kana muchida chifambai muchiti anoda kutonga wesetamisa wenda nokuvanhu. Wotivhunza tichitaura zvatinoda. President Mnangagwa wofamba tichivhunza tichitaura zvatinoda. Watese tazoda ndiye watasarudza. Zvamakuita semuzvimatsongwe zvinorwa zviri muchirungu izvi siyanai nazvo nokuti muchazotipandutsa. Ini handidi kupandutsira vakuru vangu ini. Kereke dzatinopinda dzinoti tiremekedze vakuru vari panyanga vari pazvigaro zvokutonga tova kuvaremekedza kusvika musi wokufa. Iye Chamisa ngaapfire chikomba pasi asambofa akatuka president zvachose. Hatidi kuzviwa. Hatidi. Whether we hate him, whether we do what, until he is removed from there kana abvapo zvakanaka. Ndozuva ratinorya muremekedzi zvokumutuka ngazvigume. Kana akoniwa unokuratidza vanhu mistake dzavo chete. Kana taona mistake dzavo tochinja maitire totora iwe kana uchigona. Handiti zvokuramba muchingotukana nezviri pasi pedai chichi muchitukana imba yagesa zvayakabhombwa mai kwangu mese kuhondo indaiwawo konemi ini ndichikubatsira ini. Handiti mozorani ndikagara muconcentration camp ini padigiri inini ndichizwa matombo pamusoro pemusana wangu nanhasi anambopuwa kana benefit asi person akagara ari maconcentration camp inini zvandinotaura panapa. Saka haiwa varume vanhu ava kana vatired ngavabve vese vakoniwa ngavabve. Hatimbovabvisi violently tinongovabvisa by 40. How can we be chiseko chenyika yese the whole SADC yoyo yachiti apa makakono SADC yacho haina chayaita pana chayaita kungoti makakono pakati chigadzirisa izvo mistake dzacho hapana mistake yagadzirisa ndokuti asei ikoko. Zviyazokuti takazorwa hondo tikadaiwo tisi takarwa hondo hakuna munhu wani wakarwa hondo hakuna mugananga wainda kundobata bhuti achinopfuura masoja avarungu avo. Handiti aine nzara mudumbu vana mai vese vakarwa hondo vana baba vese ndo vairima vachida kuti chikafu chivepo vamwe vachiuisa sangu dzokuti usabaiwa nematsozo mutsoka. Takarwa hondo tese ngatirye tese rifairi. Unoda kudya oga out. Handidi kutonzwa nezvake out ngabve abva ake. Inini I'm not inciting anyone to do anything.
I'm telling you facts, and it is within my rights to tell you facts. Hatingasweri tiudzwa zvinosina nebasa rese. Ina handichade, I'm tired completely. Ini ndatotaura kuti inini kana nyika yeZimbabwe chininzwa, I'm prepared to lead Zimbabwe tomorrow, and if I lead tomorrow, I tell you, masivo servants anosekerera ese nokuti vantu vakora mari yakanaka inotoda ka 1,500 euro. One. Number two, vese vane zvimota zvavo zvemichikatika vaya hativamanikidzi kuti ngatiwedzere Zupco. Hatiiti izvozvo. Mota wakatenga oga kana achida kuchaja $10 kubva panzvimbo dzakadi ndeyake. Kana vanhu vachiona kuti hadhurwa vanorega. It must be market determined. Haikona kuda kuti chaja zvakati mashopu ativhara tinatsa kuona kuti zviri kutambwa panapa izvozvi tionzwa makuhwa hatizive hedu kuti zviripo ichokwadi kuti mureserve bank hatina kana mari senyika. Taimboona mapepa aibuda achitiudza kuti iko tine zvakati mumareserve edu senyika, tine magold akawanda so, madiamonds edu akawanda so, zvakadai hatizazvioni zvachose. Hapana. Kureva here kuti vari kumari avo vari kuita zvakanaka ivo. System yekuti inini kana ndikapinda nhasi sezvandakatoita inini, ndikapinda nhasi ini pakutonga, ndobva ndangoti mhuri yangu yoga yoga ndiyo yatwa kubata mari ndiyo, pakutonga ndiye, apa pamfuti ndiye. Saka tikabirwa mari tondoreva kunani? Tondoreva kunani takabatirwa pfuti? Tikabirwa mari yedu senyika tondoreva kunani? Tomhangara kunani? Zimbabwe ndokumira mbonivhoterawo ndiite president wenyika ino, mugoona zvinoitika ini. Handi nokuma mine makurokoza esawo tovarega vachimaina zvakanaka zvirimonitored neministry of mines. Hakuna kuita dzambani yatinoona kuti vamwe vanondovata kumba kwavo vanasikotsha kumwanya akaturika makumbo mudenga, vamwe vachidhiga, vana vachiwirwa nemigodhi vachifa. Iye akaita makumbo mudenga hotora 70% of the production. That is rubbish, I'm telling you. Ngazvigume completely. Hatichazvidi izvozvo. Nyaya dzokuti mari yokuti uredzere kuti president inokwidzwa kuti isu tikone kupinda. I am very sharp, sharper than most people. 90% of the people in the leaders of Zimbabwe. I'm not learned as I am. I'm telling you. I'm now tired. I'm not. Handishazvidi. Ndiri mwana waNyatimba Mutota waiva achitonga paGreat Zimbabwe. Ndini. Saka zvamakuita nyika ino zvatova zvisiri pachivanhu chedu zvachose. Ngazvive zvapera. I thank you.